vatorwa njere kuenda ivo vanhu vake vatsvene ivo vasina zvitema ivo vanoenda kudengawo kunogara kana chipostori chako chisingatangire kumba pavatsvene haupo. Haleluya. Kana chipostori chako chaunoita uchigara nevana vako nemudzimai wako nevana vako nemurume wako usingadaidze Mwari vautaura vatsvene usazivise zita rako ipapo, zvinozotanga kuzonatsa wapamberi pedu apa wagadzidza wakoma aiwa shedza avhangera taura nawo zvakanaka indiri kurasika ndibatsirei vanokubatsira. Haleluya. Kana zviri kumba kwako zvisingataurike newe nababa muri vaviri vavhangeri ndo basa ravo hapana pavasingakwani. Haleluya. Mubedroom menyu vanosogara imomo avarume avo naika votaura sezvirimo voita sei vopedza. Haleluya. Mukicheni menyu vanosogara imomo avarume avo votaura nyaya dziripo voita sei pavana venyu ipapo vanosogara papi kuti ipapo votaura nyaya dziripo sevopedza hapana pavasingakwani. Voenda newo mumvura is the only person angobata mhunu nemukadzi wangu. After over and above everything. Ndiye munhu wachira anogona kupiwa license iroro yokubata mhunu nemukadzi wangu mumvura achimuombeka. Haleluya. Mumvura chete. Mumvura chete. Mumvura chete. Wabanya ipapo. Haleluya. Saka tine rombo rakanaka kuvawana varume ivava vanonzi anampedza zvose. Haleluya. Vanonzi chii? Anampedza zvose. Saka ndati ngavagadzirire, ngavatibatsire, ngativashandisei kuti chipostori chedu pachakafa chimuke chiwaniswe nyasha nenjiri pamberi paMwari.